my Lord. You are more than a conqueror through Christ. Yes, you are more. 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 You are more than a conqueror through Christ, my Lord. You are more than a conqueror through Christ, my Lord. Come on, give him praise. Hallelujah. Tiri kufara here mangwanani ano. Hallelujah. Vata muvakidzani wako ari pasaiti newe kuti waita zvakanaka mangwanani ano. Wauya kuimba yaMwari. Hallelujah. Kunoshamisa ikoko kusisina mitoro simbidzo rirangirosi zapemberera kunoshamisa ikoko kunoshamisa kudenga kusisina mitoro ona simbidzo rirangirosi zapemberera kunoshamisa ikoko kudenga mitoro hakuna mitoro hakuna
Hallelujah. Aiwa kwese kwese munenge Jesu Jesu Aiwa kwese kwese Jesu Jesu Aiwa kwese kwese Jesu Jesu Aiwa kwese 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 Aiwa kwese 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 Iwe Aiwa kwese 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 Hallelujah Aiwa kwese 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 Aiwa kwese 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 Iwe chimombarira Mwemuchenenengainewe Pese paunofamba Uchienda kubasa Kumba kwako iwe Chona kuti ufambe naye Famba, famba, famba Famba, famba, famba Mururu nemuritso iripiko Haiwa kwese kwese Jesu Jesu Haiwa kwese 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 Haiwa kwese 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 Kubasa kwangu Mumba mangu Hawana wangu Panino pinda Pando buda Kwando swera Panino pinda Nekubuda Nekuswe Ndonda kututambire mwarisha Ane One more time. Dasangana shakawanda munengeni tawona shakawanda dafamba kwa kawanda dasangana shakawanda oh kwese kwese munenge muneni munenge muneni Jesu munenge muneni Jesu munenge muneni munenge muneni munenge muneni Jesu munenge muneni Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. In your coming in and in your coming in and you're going out, the Lord is with you. Wakasona na newe, hallelujah. Wakasona na newe, hallelujah. Hapana cha unoita cha wasingaziwe. Hallelujah. Dinotsorera mbiri yose kuna mwari. Nekuti nti mwari wandisvitsa pano. Aya. Dinotsorera mbiri yose kuna mwari. Nekuti nti mwari wandisvitsa pano. Join me, let's sing together. Say
You can sing better than that. Let's go. Look at yourself. Turn to your neighbor now. Turn to the other neighbor. One last time. Ayaya basotalaba dinotorera birio sekunamari halaba ya talaba timari bandishi sapano rasa yakatalaba shiakate dinotorera birio sekuna jeso ria satalaba baba timari bandishi sapano ha pano pano ha pano pano ha pano pano ha pano pano ya pano pano ya pano pano ya ya pano pano ya ya kapano pano ya pano pano ya te pano pano
Jesu, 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 Jesu. Ndaidziwa nepinyasha zvekusvidzwa pano zvazvisimo mufungwa asi makandisvidza chete. Yatatatata arasota labababa riakasaya katatalaba riandalaboshia kata rekebesaya ndalalabakase rikatatata yamandara riabashekete telebesaya riandakasokotata yandala. Unoziva kwawakabviswa naMwari wewe. Ngatimutende mudikani, ngatimutende mudikani, ngatimuvonge Jesu uyu. Jesu ane nyasha, Jesu ane rudo. Utano ayekata, ufumi ayakatata, mabasa atinawo ayakatetelekesa. Ayikatatata, riatata basete. Hende de bossa katalabaya suman. Thank you, Father. Tinokutenda imuchenye wakatendeka mazuva ose nenguva dzose. Tinodzorera mbiri yose kuzita renyu. Toti mbiri kugwayana, mbiri kugwayana, mbiri kugwayana, mbiri kugwayana, ya Ramari, mbiri yose Ramari, aya Ramari, tinodzorera mbiri. Mangwanani ano ngaiende kugwaya, tinodzorera mbiri yose kwayana Ramwari Baba Rama. Mbiri ndeyako unogara pachika, wakabayiwa nokuda kwangu kwayana Ramwari. Aiwa mbiri yose kugwayanara, mbiri yose isu ngatipe mbiri nerukudzo. Mbiri yose ante kwayana Ramwari, yakatadabaya Ramwari Baba Rama, risina zvipomerwa kwayana Ramwari, rinorapa zvirwere kwayana Ramwari, kwayana Ramwari, kantadabaya shata kwayana Ramwari.
kwayana, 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 kwayana ramwari, shakatadabayasa ramwari, ramwari, mwanakomana waroverwa nekuda kwangu, mbiri yose kusita rake kwayana, ayasha mbiri kukwayana, kwayana ramwa, kwayana ramwari, wakafanira nekuvonga, wakafanira nerumbidzo, wakafanira nekunamatwa, wakafanira nembiri yose, wakafanira kunamatwa, wakafanira kurumbidzwa, wakafanira kwayana ramwari, ramwa Jesu, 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 tinokudza zita rako Jesu, kwayana ramwari, kwayana risina chipomerwa, kwayana kandadabayasa ramwari, rietadabayasa katalabayasumanda, teletelebosakatalabayasumanda, yendedebosakatalabayasate, yentadaba karatalabayaseketelebosha, mandikidibiyosakatadaba, lietelebosha, pandalabayasumanda liekete, ayako shakatadaba, rito sakandalamayasumanda, nikosa kalatalabayasumanda, yentelebosha, chibayiro chisina zvipomerwa, rakatalamayasumanda, karatalamausumaya. Jesu wafa panzvimbo yangu, yenta kuti ini ndiregererwe, kuti ini ndirapwe, kuti ini ndipore, kuti ini ndirarame. Wafa panzvimbo yangu, shakatalabaya sakata, yetalabayanda da da de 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 da, yande korata daba, ikando shaka, yete de de bosa yanda, like de dama yando da da da, sa de de, ekada mande daba, sakata daba yasuman. We thank you, Father, in the mighty name of Jesus. Urikwayana ramwari, kanabaya soketelebosh, ramba uchisungudza inzwi rako uchinamata kuna Mwari. Baba, mangwanana nhasi tinokunamatai, tinokutendai Baba. Toda kutendai nezuva ranhasi, Muchena wamasimba ose. Toda kutendai neumwe mukana wamatipa, Muchena wamasimba ose. Mbiri nerukudzo tinozvidzosera kwamuri Baba, nokuti makafanira kuna Mwari. Tinoramba tichikutendai Baba, iyemi Mwari asingachini, iyemi zuro nanhasi nekusingaperi, tinoramba makadaro Mwari. Baba, takutendai, tadzosera simba rese nembiri yose kwamuri Baba. Baba, ndakuisa shoko iri pamberi penyu Baba, kuti rive shoko Baba richashanda mukati meupenyu menyu Baba. Shoko renyu rinoti shoko rangu rinouya nenguva Baba, kuzokudzidzisai Muchena wamasimba ose Baba, kuzokupangai Muchena wamasimba ose Baba. Wasina simba wanopiwa simba Baba, wari kurwara wanoporeswa Muchena wamasimba ose Baba, wari kutsvaga mabasa wanopiwa mabasa Muchena wamasimba ose Baba.
Tinokunamatai, tinokutendai. Yemishumba yerudzi rwaDhavhidha, yemichiramba kusagara. The same yesterday, today, and tomorrow. The God who never changes color, Baba. Takunamatai nekutenda Baba. Nezita neropa raJesu Kristu tinzwako. Amen. Thank you, praise and worship team. Thank you, praise and worship team. But our music team, tichakumbira kuti mungogare muri ipapo. The music team ngairambe yakagara ipapo. Vari kufara amen. Vari kufara amen. Vari kuitirwa zvakanaka amen. Regai titende Mwari mangwanana nhasi. Tisingade kupedza nguva, regai nditange nekutenda baba wedu, baba wemba ino, Dr. Emmanuel Sundire, ngatiwapei namai in absentia, ngatiwapei chipo chekuombera. Regai ndikwazisezve wafundisi wese vari pakati pedu, ngatiwapei chipo chekuombera. Regai ndikwazisezve leadership yedu nezita neropa raJesu Kristu tenzedu. Amen. Mangwanana nhasi tisingade kupedza nguva, theme yedu inoti Kenani tinosvika chete. Amen. Kenani tinosvika chete. Ndichakumbira muverengi wemanzwi edu achaverengwa zvawo nechirungu kuti munhu wese anzwisise kwatiri kubva nekwatiri kuenda. Saka manzwi edu ari kubva kuna Deuteronomy 2 verses 24 kusvika pa31. Saka ndichakumbirawo muverengi wedu wemanzwi ativerengerewo. Deuteronomy 2 verse 24 to 31. Rise ye up, take your journey, and pass over the river Arnon. Behold, I have given into thine hand Sihon the Amorite, king of Heshbon, and his land. Begin to possess it, and contend with him in battle. Verse 25. This day will I begin to put the dread of thee and the fear of thee upon the nations that are under the whole heaven, who shall hear report of thee, and shall tremble and be in anguish because of thee. Verse 26. And I sent messengers out of the wilderness of Kidmoth unto Sihon king of Heshbon with words of peace, saying, Let me pass through thy land. I will go along by the highway. I will neither turn unto the right hand or to the left. Verse 28, Thou shalt sell me meat for money, that I may eat, and give me water for money, that I may drink. Only I will pass through on my feet. 29. As the children of Esau, which dwell in Seir, and the Moabites, which dwell in Ar, did unto me, until I shall pass over Jordan into the land which the Lord our God giveth us. Verse 30. But Sihon king of Heshbon would not let us pass by him. For the Lord thy God hardened his spirit, and made his heart obstinate, that he might deliver him unto thy hand, as appeareth this day. Verse 31. And the Lord said unto me, Behold, I have begun to give Sihon and his land before thee. Begin to possess, that you mayest inherit his land. Thank you. Regai titende Mwari nekuerengwa kweshoko rake. Baba muzita nemuropa raJesu Kristu tenzedu. Amen. Mutsvene tinokutendai, mweya wakanga uripo pakunyorwa kweiri shoko Baba. Ngauwepo mutsvene wamasimba ose pakutsanangurwa kwaro Baba. Riwe rine warichabatsira mangwanana wanhasi. Riwe rine warichadzidzisa mangwanana wanhasi. Nezita neropa raJesu. Amen. Nyaya iripo inyaya iri kusumuka mushure mekunge last sermon yandakaita yekuti let my people go. Amen. So this is a continuation. Tiri kupfurira mberi tichienda. Zviri kunzi regedza vanhu vangu vaende. But apa taakuona zvakunzi
Kenani tinosvika chete. Amen. Ukaona zvakunzi tinosvika here, waakutotaura kuti tinosvika chete. Zvoreva kuti pane mubvunzo, pane zvaitika pakati apa zviri kuita kuti danga zvingaita doubt kune umwe munhu kuti mota yatiri kuenda nayo kuOklahoma iyi tinosvika here. Haleluya. Ndo pane nyaya yedu yese ipapapo. Hongu Kenani tinosvika. But ukanzwa munhu akubvunza tinosvika here kuKenani. Mai muri kubika sadza, ukanzwa mwana akubvunza rinoibva here sadza iri. Nyambaona kuti muri kubikira pa 3 stove kusvika pa 6. Kana kuti beans dzacho hadzisi kuibva. Rinoibva here, rinodyiwa here sadza iri. Amen. Nyaya ndokuitika, regai ndidzoke kuIjipita kumashure titsanangure patakasira. Faro ndokuoma moyo. Ndokuramba zvichinzi regedza vana vangu vaende, regedza vana vangu vaende. Faro ndokuramba achioma moyo. Amen. But the night before usiku wazosumuka Israeri kuti aende, Mwari ndopaanosvika pakutsamwa, ndokusumudza imwe ngirozi mupengo, ndokutanga kuuraya mafirstborn child ese akanga akaoma moyo nekurambidza vana vaMwari kuti vabude vaende. Amen. Kune mweya uriko wakakubata, hongu uri muAmerica, hongu ndio unotarisirwa nemhuri, but you are wandering in the wilderness. Hongu zvinoita kunge wakuenda, zvinoita kunge wakamira, zvinoita kunge nyoka yavamwe vanoti hunga, hunga howe, hunga nyoka, hazvionekwi kuti zviri kufamba. Haleluya. Ngirozi ndokurova usiku hwese. Faro ndokuti chauya manheru anhasi, chikadzokazve mangwana tinopera. Budai muende, takurai makwasa-kwasa enyu, budai muende. Torai mabhegi enyu, budai muende. Ndokurova pasi, ndokuenda. Haleluya. Ndopari kutangira nyaya yekuti Kenani tinosvika chete. Haleluya. It's a declaration and it's also a question. Haleluya. Ndokubuda ndokuenda. Uchaona kuti mafambirwo aitapa ndokubva jeni yawo yekuenda kuKenani zvatotaurwa kuti I am giving you the land of milk and honey, but jeni yawo ndokuita renje pakati. Haleluya. Ndokubva vasvika panzvimbo inonzi Kahesh Barnea. Kahesh Barnea zvinongoreva kuti nzvimbo yesarudzo. Wari panzvimbo yesarudzo wakanga waane choice, to make a choice kuti topinda neapa here, topinda neapa here, kana kuti topinda neapa. Ndopamanzwa zvichiverengwa. Mozisi anoti ndakanyora mambo kuna mambo weMoabhu. Ndokunyorazve tsamba kuna mambo weEdom kuti titenderewo tipfure. Tichatenga chikafu chako, hatingatongotori mahara. Nyama yako titendere tibhadhare, nyangwe nemvura yako titendere tikupe sirivha. Haleluya. Madzimambo maviri aya ndokubva ati kwete, hauendi. Ndanyamba kwatuda kuenda kumba kwedu tatoudzwa kudhara. Hayai. Chandiri kukumbira muno kuti ndidarikewo nepano. Pandichaita nzara ndotenga. Ndokuti kwete. Hayaya. Wari pa Kahesh Barnea, ndo nzvimbo yavari, ndo nzvimbo yavakagara. Ndokubva wati ko ndoyega nyika here, ndimi mega here. Ndokubva waapproachawo Sihoni. Sihoni mwana wamai. Ukatoverenga Bhaibheri zvinonzi pakanga paine kahukama naSihoni nevanhu vari kuda kudarikawa. Munhu weukama akaoma. Sihoni ndokutooma moyo. Ndokuti handikutendere kupfuura. Mari yako gara nayo, zvauinazvo gara nazvo. Nekuti watondikumbira ndakutouya kuzokurowa. Kune madhimoni hamaonekani anosvika panguva yekushinwa kuti nekuti watonamata ndakutokurowa manje. Kune madhimoni hamaonekani akaoma moyo asingade kuti uende. Nguva dzaunosumudzwa kudai anotora osvika okupwanyira pasi. Haleluya.
Sihoni ndokutoti ndakutouya kwauri kwete munyika mangu kwauri ikoko ndakutoya unokurovera ikoko kuti ko wambofungirei kukumbira chete. Hayaya. But Bible karati Kenani tinosvika. Ko uya akuya kuzonotirova uyu nekukumbira ko zviri kubva kupi? Hayaya. But ukaverengesa Bible ndopanonzi Mwari anoti ndichamuomesa mwoyo kuti ugomurova. Iwe terera unzukana. Ndidzoke muIjipita mbicha. Sihoni nyamba haasi kuziva chinhu chimwe chete kuti tizobude kune mashura nezviratidzo zvakanga zvatanga kuitika kumashure uku. Kuna Mwari anofamba nesu atanga kucheka misoro yemafirstborn. Nyamba iwewo pauri kuramba chandakatakura hauchizivi. Mwari wandinaye haumuzivi. Sihoni haana chaakaona hama wadikana kuti ambobvunze kuti iwe kukurosa paRed Sea wanga usiri munana we2 minutes wekuti baba chinyanganyanga wakaremerwa wachiti vakomana mvura inouya iyi mvura inodzoka mhanyai muende. Wakafamba ziwadawada wakarelaxa wachikurosa Red Sea yakavhurika. Sihoni haana kuda kumbozvitarisa kuti azive kuti vana vane simba, vana vana Mwari wavo vanofamba nawo. Hallelujah. Point number 1. Declaration of victory. Today is a day to declare that Kenani ndinosvika chete. Kana Mwari akati unosvika Kenani, Kenani you shall be there. Canaan is your land. Canaan is your promised land. Do not worry about what is happening back at Kadesh Barnea. Do not worry about Sihon, but Canaan you shall be there. Yes. Romans 8 verse 37. No, in all these things we are more than conquerors. 1 John 5 verse 4. Everyone born of God overcomes the world. Today I'm going to preach about the power to overcome. The power is already put in you. You have the power. God says, I've given you all the power and all the dominion. Kuti ukurire pasi pano. Simba unaro, simba wakapiwa kudara. But it's all about declaration. You have to declare today that Canaan is my land. Canaan, I'm coming. And I'm going to multiply in Canaan. Upon a doubt, there is no argument to say, kuti Mwari watotichi, God have already declared. Mwari wato declare pamusoro peupenyu hwako that you are going to make it in life. Whatever that you are praying for, zvauri kukumbira kuna Mwari, zvauri kunamatira Mwari watokupa. But paakuda simba reukuriri, simba rekuti Sihoni, ndakuuyako inini. Sihoni, hondo yatanga newe. Declare kumadhimoni ari kukurwisa. Declare kumweya yetsvina iri kukutambudza. Kuti today is the day ndiri kupinda muKenani. Second Corinthians 4, verses 8 to 9. We are hard pressed on every side, but not crushed. Perplexed, but not despair. Persecuted, but not abandoned. Struck down, but not destroyed. Hama wadikani zvingangoita kunge zvakaoma. Sihoni adeclare kuti ndakuuya. Pane dzimwe nguva dzekuti uri kuchema, pane dzimwe nguva dzekuti even kunamata kwacho kunonetsa. But Mwari watoita, ukanzwa patiri kuramba tichidzika nayo, pane chipfewe chiya chinonzi Rahabhu. Rahabhu chinosvika pakutaura kuti kune maspies akanga atumwa, varume vemuno muguta hawana mufaro. Wakanzwa zveguhu zvakaitwa naMwari wenyu. Wakanzwa zvakaitwa naMwari wenyu paRed Sea, kuti gungwa rakavhurika mukadarika. Varume vemuna hawana mufaro. Wakanzwa zvekuurayiwa kwemafirstborn. Saka musati matouya kunotora. Hayaya watopfeka mapamba varume muno.
ndo simba raMwari watinaye, kuti nyangwe tisati tasvika, nyangwe tisati tatonamata, nyangwe tisati taita sei, but wakanzwa zvakaitwa naMwari wedu murenje. Satana anoziva simba rinaMwari, but akamirira kuti utaura Satan, I'm breaking all chains. Today I'm setting myself free. Nasi ndinokrosa, nasi ndinopinda chete. Inzwa, tichaibata futi kwekupedzisira. Rahabhu atori kwaSihoni, but ari kuudza vanhu zvaMwari wavo. Hallelujah. Uri kuzvinzwa here? Rahabhu ari kutomanifesta kuti uyu Mwari uyu takamunzwa, zvaanoita tinozviziva. Hanzi vavengi ndokutouya vachitsvaga maspies, ndokutoaviga. Hallelujah. Ko unoda Mwari akaita sei mangwanana nhasi? What kind of God waunoda? Mwari anokumiririra, Mwari anokurwira. Matthew 11 verse 12. Since the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffered violence, and only violence will take it by force. Hallelujah. Anyway, the two kingdoms have declared. These are the systems which are working against your life. These are the systems that you need to declare that since the days of John the Baptist, the kingdom of heaven suffered violence. And you need to be violent with the devil. Today you need to be violent with everything that you are asking for. We need to raise a standard in prayer. When the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise a standard against it. Today I want you to raise a standard against the devil. Today I want you to raise a standard in prayer. Today I want you to raise a standard in calling and declaring that Kenan ndinoshika chete. Oh, there is a race, there's a race I must win. There are battles to be fought. Give me power every hour to fix it. There's a race I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to fix it. I need your power. I need your power every hour. I need your power every hour. Give me power every hour. I need your power, God. I need your power, mangwanana nasi. Ndiri kuda simba ra Mwari to declare. I need power, simba rekukurira. I need to raise a standard on my life. Ndoda kunamata munamato usiri wesadza. Ndoda kuti kana ndanamata the chains will break. Ndoda kuti kana ndadaidzira kuna Mwari wangu munamato unopindurwa. I need to raise a standard kuna Sihoni kuti nhasi ndinopinda Kenani. Kenani ndiye yangu yakandimirira. Inzwa, Satani hakuna akamudzidzisa kuti ndikati ndinokumbira akaramba chii chinoitika kwaari. Satani hakuna akamudzidzisa kuti pandiri kutombokumbira ndiri kuremekedza. Sihoni pandiri kukumbira kuti nditendere nditenge ndichazvitora namahara. ya. Satani hakuna akamutaurira. Inzonzwe, ndokubva kwaita mumwe mukadzi paGenesis 38 anonzi Tama. Tama ndokubva aita murume wake ainzi Eri, noti the Eri wamunoziva, akangonzi ER mubhaibheri. Ndokubva aita musikanzwa Mwari ndokumuuraya. Amen. Judha ndokuti pamutemo wetsika dzawo rora takabhadharwa zvinotenderwa nechiwanhu chedu kuti nditore munin'ina ndokutora Onani munin'ina wacho ndokumuti enda tora mudzimai uyo.
uitire mukoma wako mwana. Onani ndokuenda, Bhaibheri rinoti panguva yekutamba airasira pasi. Mwari ndokumuuraya futi. Judha ndokuona kuti wana wangu watopera kapa pamukadzi umwe chete. Anga asara nekachimwana kachidiki kanga kasara kanga karipo. Ndokuti Tama, chienda kumusha kwako, kana kamurume kako kakuraka tichakupa. Tama ndokuti zveshua, ko maziso ari kuonaka ndokudzokera kumba. Achiobserva, achiona kaakumhanya, kaakutamba, tundebvu twapo, manza yakuitawo. Tama ndokutarisira kuti ndichaona Judha auya, akuti hewo murume wako uyu. Haleluya. Ndokutoona munhu kukura, ndokuona kukura. Hanzi Tama ndokuti okay, ndaona iri kutambika pano. Tama ndokudresa chechipfewe. Tama ndokuzora perfume, ndokurowa roloni, ndokurowa wigi mai mwana, ndokurowa face powder, ndokunyatsorowa kamini kakanaka, ndokukavha chiso chake. Tama ndokunomira pamusika. Nyamba Judha ari kuenda kwaari kuenda. Judha ndokubva aona tsvarakadenga yakanaka, ndokubva ati chipfewe kaicho, ndokuti uya tiende kumba. Haleluya. Ndokuenda ndokunopinda naye mumba. Apinda naye mumba ndobva zvanzi wanga uri mutemo kuti munhu aibhadhara. Zvikanzi unondipei, zvikanzi ndinokupa mbudzi, zvikanzi mbudzi chete here, ko chimwe chauinacho chii, zvikanzi ndine tsvimbo yangu yeushe inoi, zvikanzi unza ndibate. Hayaya. Ndokubata tsvimbo, ndokubvisa hembe dziya dzaakanga apfeka, ndokuenda kunohwanda zvake. Nhumbu yaane 5 months akupfeka teneti, akupusha bhara. Tama ndokubuda. Judha ndokuti komurora wangu aita upombwe, ngauye kuno timutake namabwe. Tama ndokudedzwa kudare ramambo, ndokuenda akabata tsvimbo. Ndokunosvika mudare, ndobva zvanzi Tama waita upombwe, nhumbu ndeani, zvikanzi muridzi wetsvimbo iyi. Chacho chiri kukurambidza kuwana basa. Today declare, Tama made a decision. Wacho ari kundinyima mwana, ndiye achandipa mwana. The devil who is fixing you today, you are going to make it. You are going to make it in life. Amen. Tama akati handitambwi iyoyo. Wacho aramba nemwana wangu ndiye akundipa mwana. Hallelujah. You need to declare. You need to be stubborn na Satan udzimwe nguva. And declare that Kenani tinosvika chete. Inzwa unzwika. Nyaya chaiperere ipapo. Hanzi Tama chaakunozvara. Ndokubva patanga kubuditsa chainzi Perezi ruoko. Hananyamukuta ndokutora shinda ndokuisa. Hallelujah. Nyika inayo wayo vanhu wayakamaka, wayakadesigner for success. But hanzi chinobva chadzosera ruoko. Zera ndokubva chatanga, Perezi ndokuzotanga kubuda. But wachibvunza wati kudi, Perezi akati I'm going to make it. I'm going to be the firstborn. I'm going to make it in the land of the living. Today you can make a declaration that I'm going to make it in the land of the living. Iwe, Satani dzimwe nguva tikamusekerera, ari stubborn pakuti anosvika pakukupedza. Mwari uyu, we have a testimony. Mwari uyu pane kwatiri kubva naye, pane kwatiri kuenda naye. Gore rafa baba wangu, wakadzi wakanga wapo 4, dzimba dzakanga dziri 2. Wana mai ndokuagriya kuti ano hazvinazvo zvinobatsira wangambogare 2. Ndokuti dzimba ngadzitengeswe. Dzimba ndokutengeswa. Ndo decision yawakaona panguva iyo. Ndoda kuratidza zvinoita Satani muupenyu hwako. Yepo wana wesu wakura tiripo 9 wakomana takura. Kuti uvhure bhengi muHarare.
panoda adresi rine zita rababa wako kana kuti rinewe senemu yako. Harare yese yakashayikwa wekwa nemaungano eimba. Harare yese yakashayikwa kana hama kuti oraiti chindipai wari kuchipinga neimba. Matitle deeds haisusu ndepekuroja apa ndepekudi. Satani anotamba nhodo mukati memba yako kuti the things which are basic in your life unozvishaya. But today is a day to make a declaration that I'm going to be a landlord, that I'm going to buy that car, I'm going to prosper in life. Everything that I wish in my life, I'm going to receive it. Samera auya kunogadza. Ndokupresenderwa wakoma wakafitwa. Hauna ufitwa nemarika iwewe. Wonguri maAmerica but wakakutarisa uri kuona munhu ari kuuzumba. Wonguri maAmerica but munhu ari kuchiteketa atori nani kwauri. Akapresenderwa wakoma wakafitwa. Patinzwa. Shoko raMwari rinoti kune kamukomana kasipo and that boy is you. Kune kamusikana kasipo and that girl is you. But hausi kungoziwa chete that you need to raise a standard in prayer. Hausi kungoziwa chete that I need to declare that Kenani ndinosvika chete. Ndatopedza. Inzwa. Wari paKadesh Barnea. Moses anotuma maspies. Endai mundoongorora nzvimbo yatinoda kuenda. Endai mundoongorora kuti nzvimbo yakaita sei. Kana ndaverenga Bhaibheri rangu zvakanaka, zvinonzi kwakatumwa 12 nhume. Hallelujah. Varume 12 ndokuenda. 10 ndokudzoka wakapfeka mabhachi. Wachiti mambo kunopisa. Kune hwitake, kune monya dziriko. Varume wariko havasiwe kutamba nawo. Ukawatarisa unozviitira wetu wakawatarisa. Hapana chedu tadiita dzokera kuIjipita. Hallelujah. But ndokuuya vamwe varume tu. Ndokutouya wakabata nhengeni. Ndokuuya wakabata matsubvu. Ndokutouya wakabata mheno kana kuri kuAmerica kwakuya nesteki yekuTexas. Zvikanzi ndozvavari kudya. Varume wakasimba kune mukaka. Testa unzwe. Testi yemukaka wacho. Ndoda kuedza kuti kudii. The things that you see as challenges, sometimes they are not challenges. 10 of them, they saw challenges. But 2 of them, they saw the food that they are going to eat in Canaan, that they are going to be giants. Usavhundutsirwe nemutsindo waSatani. Usavhundutsirwe neari panext door pako. Kuti baba wako hawana kutenga imba, ndife ndakaitenga. Amai wangu wakarambwa, wakafa wasiri kumurume. Hakuna anomisa imba. Kuti inini kumba kwedu hakuna atambochatawo, hatife takachata. You are going to break that chain. Kenani unosvika chete. Gire uchatikisirwa rimwe gore pano. Simba rinoshamisa murupa regwayana kune simba rinoshamisa murupa regwayana akune simba rinoshamisa murupa regwayana akune simba rinoshamisa murupa regwayana. Thank you.